helo guys helo guys welcome back again ndinokugamuchirai futi zvekare mune imwe episodes yemasecrets nemaconfessiens pano pachanel yaantimamo zvisinei regai ndingopinda straight munyaya dzedu dzandauya ndakakubatirai right in this episode hai antimamo please post for me chitupa changu ndokumbira kuti muvige ndiri mudzimai akaroorwa ndine makore ekuberekwa anokwana iwo kuita 30 ndine vana vaviri nemurume wangu patakasangana nemurume wangu he was just an ordinary garden boy but anga ari munhu akadzidza handiziviwo mweya yemadzinza yaimutevererawo yaipa kuti munhu anga akadzidza kudaro atambudzike zvisinei ndakangodanana nemufesi na wangu achigara pamba paainge achishanda pamba paaishanda painge pari panext doo nepamba pedu saka takangotanga kuwirirana sefani tichisangana panze pegedhi when my mother found out kuti ndainge ndichidanana nemukomana uyu vakandirova kuita kunge vachandiuraya vakati unoshayiwei iwewe what do you want from an ordinary garden boy but inini mwoyo wangu ndainyatsokunzwa kuti ndiri kumuda uyezve ndiye wandaida antimamoyo ndainge ndanyura but mama havana kukwanisa kuzviandestanda zvisinei ndakazongotizira panext dor paya ndokubva tatanga kugara nemufesi uya amai vangu havana chavakakwanisa kuita because vakati vachida kuya kuzonditora ndakabva ndavaudza kuti inini i was already pregnant my mother disomed me vakandiudza kuti iwewe ndatokuramwa hausisiri mwana wangu chop chop mufesi wangu akabva aunganizama mari yekuti ange achinondireva pakatumira vanyayi amai vangu vakaramba kugamuchira mari because vainge vachiti murume wangu inini heis very poor and heis an ordinary garden boy zvisinei antimamoyo takabva tagara nemurume wangu ndokuzoita mwana wedu wekutanga ndokubva atobarwa ndobva taita umwe mwana wechitu mukomana wangu ainge angori muugarden boy zvisinei munhu wekuti aigara ane stress achingodemba kuti way life yangu isingachinjiwo izvezvi handina ukama nemainlows angu nepamusaka penhamo yandinayo inonhuhwa zvekuti vanhu vanosvika pachikamu chekundivenga kundivengera nhamo chaiyo amoyo murume wangu akazongouya one day achindiudza iye kuti ainge awana basa rekutengesa mushopu saka takabva tatama pamba paya painge ashanda ndokubva anotsvaga imba samoyo ndobva tatanga kugara achitengesa mushopu muya life yakatanga kuvawo senaniwo tichirarama yedu zvekungosesekedza then after that murume wangu akazongotanga kungondiudza kuti ah ndine mufesi wangu andipinza rimwe zhete hombe risingaiti zvekuti togona kungoita mari refu then murume wangu akabva atanga kungouya mumba nemahuge amounts of money zvekuti pafour montzi dzainge ashanda mushopu imomo ainge aakutotaura zvekuti tiri kuda kutenga imba antimamwoyo a was happy i thought the relationship between my mother and my husband Was going to change, but Amai Wangwa, na Kungeva Chigam gamchira. Murume Wangu Semu Kwashawa. Suisine anti Mamoyo, Inine Murmang, we lived our life. Takazotenga, Imbayedu, Doku Vata Tenga Mota. Imbayedu, we bought a very, very nice house. Yo. kumahig density but yainge yeah, yakanaka zvazvo so zvisinei takabva tatengawo nechifambiso chedu zvinhu so, zvakatanga kufamba zvekuti kana vanhu vakatoona kuti, Vaka, kuti pano life yatochinja takagara kweabout two years ndokubva tazoita umwe mwana wedu wechituo mushure mekunge tazvara mwana wechitu, wechitu. akanoti achinoti gore antimamoyo pane zvinhu zvakangotanga kungoitika zvimwe zvandanga ndisinganzwisisi kuti zvinhu rudzii do you know kuti imba yedu zvakatangira mubedroom medu matairara ndakangomuka one day masen ndichitoti let me clean the house ndakabva ndatanga kuona makonye kuti ndione kuti makonye awa aibuda pai kana kuti nditarise wymwena zvawo wandingati ndimwo maibuda makonye mwena ndakamushaya tete ndakabva ndatsvaira makonye aya ndokumadyora ndokunokanda mubini zvisinei ndakabva ndati rega nditarise imba yese ndione kuti imba iyi zvakamira sei ndakawana kuti marooms ese ainge angori makonye chete chete antimamoyo ndakabva ndafonera murume wangu ndokumuudza nhau yainge iripo murume wangu akabva ati its ok im coming ndirikuya murume wangu achisvika akabva awana kuti imba yainge iine makonye ekuti ndaiti kunyange ndikatsvairaa yeiwayo anga asingaperi zvamuchose then takabva tatanga kufamba nemurume wangu tichitsvaga kuti dambudziko chainge chiri chii mukufamba ndimoma takabva tazounzwa kunzi a murume wangu, ah, wangu madire ainge achipinzwa akapinzwa madhiri nevanhu vakaromba mari dzese dzaakabata kana kuti mari dzaakapiwa imari dzakasviba ndizvo zviri kukonzeresa kuti mumba munge muchibuda honye kudai antima mwoyo moziva ndakapererwa murume wangu akazoda kuti ange achitanga kutresa vanhu vese vaiita navo mazhets ake but hapana kana mumwe chete zvake akada kunobvuma nyaya iyi zvisinei taka bvatatanga kufamba zvekuti tinge tichigadzirisa nhau idzi kuti, kuti makonyi awo apere patakaenda kune vanobatsira vakatanga kutibvunza mubvunzo wekuti maredi here kudzokera kuchigarden boy then murume wangu akabva ati no iam not ready for that life again nekuda kwekuti ndakatamburisa zvikanzi saka kureva kuti makutofanirwa kuti munge muchigara nadzo honye idzi kova kudya kwenyu kweupenyu hwese murume wangu akasarudza kuti okay zvitori nany than kudzokera kuchigarden boy apa ininiwo i supported him because ndainge ndichitya kuti izvezvi amai vangu vainge vachindirovera murume wangu vachiti s just an ordinary garden boy todzokera zvekuya here kuchigarden boy kunocheka mumaruva takamboshingirira anti mamoyo tichigara mumba mainge muine honye but makazogumisira so dzisisiri honye chete dzakazogumisira so dzatova honye dzainge dzine munhuwi antimamoyi takamboshingirira kutenga maair e freshnach tichiita zvese zvinoita kuti mumba muve fresh but zimweya iroro rainge risingaperi waingonzwa kuti mune chunhu chiri muno mumba chiri kuita liki chakaora but ukachitsvaga wanga usingachiwani honye idzi nemunhu uyu zvakazogumisira zvasvika pasteji yekuti izvo zvainge zvakutokoka nhunzi mumba zvekuti masikati taiswera tisipo pamba takavhara mawindo nemadhoho mumba muchita kuzara nhunzi dzichiita kubhuza imba yose andimamoye life became hard takadzokera futi kuvanhu vanobatsira vanhu vanobatsira vakangotiudza kuti the only way for you kuti munge muchikwanisa kubuda muzvinhu izvi hunge mangobuda muimba iyoyo mukasiya everything mukangobuda semapindiro amakaita mukanotanga laife yenyu patsva nekuda kwekuti mari i, imba iyi nemota iyi nezvinhu zvese zvamuinazvo makazvitenga nemari ine tsvina mari yakasviba mari ine yaka mushonga mari, mari ine ropa mukate antimamwoyo munoziva zvinhu zvakatiomera nekuda kwekuti tai dzwa kunzi senti rese ratinaro tinofanirwa kuti tinge tichirisiya ipapo kutaura kunoko antimamwoyo imba tinayo zvese tinazvo but mumba medu muri kungozara honye masikati hamugariki munenge mune umwe mweya usingaiti manheru tinozongorarira zvedu kushinga but pamwe pacho tinotorara mumota kana kutorara tichidraivhe chaiko tichitofamba iri nzira yekuti zvimwe kuda tingatiza munhu uyu yo vadiwa vateereri ndoyanga iri confeshen yahaidi aya ndo anonzi mashura handisati ndakambosangana kana kunzwa zvinhu zvakaita seizvi anyway you can tell us what you think in the comment section please dont forget to comment like and subscribe miono yenyu guys inogashirwa inotambirwa kune vaya vari interested mukudzidza zvakasiyana siyana zvemudzimba uyai kutete tv uko kwatinenge tichikurukura nhau dzakasiyana siyana, siyana. pamusoro pemararamiro atiri kuita tiri mudzimba semadzimai nana baba kuti tingakwanisa kuraramisana sei kuti tinge tichiridusa nhambe yechipfambi because guis kunzeuko kuri kuhurwa saka vese vari interested in this episodes please huyai kutete tv uko kwatinenge tichipa mateachings akasiyana-siyana ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera don forget to comment like uyezve nekusubscriba